chingwa kecho. Ngandiende koko. Mkono shandu kuona. Chingwa chawika chike. Chingwa kecho. Chingwa changu wewe. Chingwa changu wewe. Ayo. Chichone manje, uone manje. Mkona para pane two slices anjisi. Chingwa kecho. Two slices kana mana shwondi pai kana manje chingwa. Chingwa ichesho kwata zvacho. Mana ikunpai manje. Wapisa ngomani. Wapisa. Muze kunondisa. Ndisa. Kwabva nekupi ko? Ndabva kuinanga nakasavi. Bira manje unze kuno. Unza kuno iwe. Kwasabe kwamabva ndekupi kuimba. Iwe ungatadze kutsvana mabhurugwa ese 15 unenge wapfeka aya. Kwapisa kana. Kwapisa. Bvunze mutara wambonadzobvepi mutara iwe? Ayo ko chingwa atorerei. Yatase mvura. Inokwana. Tawana kwezi. Kwainetii kwei nayo kumana. Snoop Dogg. Chingwa chaenda ucho. Kwemita semene mvura yekutereti. Kana Asi mvura yekutereti. Chenda nani? Chitori pa chingwa apa. Chingwa. Ndasanga nemunhu achitomhanya chienda ukamupenga. Subscribe.